Thank you so much. Ndine kutenda vanhu vamwari nemufaro usingaiti, ndinofara mukundibatsira. Ndine mufaro wekuti handisi kugona vanhu vamwari rambai muchiwedzera ipapo, Mwari dai akukomborerai pamundotapudza Mwari anga achiwedzera. Ndiri kufara zvisingaiti, mukaona ndakadai so pamungonofungidzwa kuti kunyepa, ndiri kufara. Mwari anga aripo vana 4 iwavo ndo vakazoshaya, vakauya vakaona vakavatsvaka vanhu vana vari 4. Mumwe wacho akazongoita ngocheneruka nguva diki vakasazvakakara, so vasara vatu ndo vasara. Sei ndinofara zvisingaiti nezvamukundiita mukundibatsira, zvakaoma zvisingaiti. Tangoende kupfungwa kuti ndichavapfekedzei vana ava, ndichavapei, asi ndinoona kuti Mwari une chekuita chokwadi. Vane chekuita novana, mukunga mukukura kwavo vachava vanhu vari kwemablessings akawanda. Ndotenda zvangu. Mapamba ndotokumbira rubatsiro nechikafu. Akanga ari mumedu musista wakachibika ivana vakure. Saka panotodiwa chikafu zveshuwa chekudya. Mukaka wande, sofa vasitova kumwana nezvavo. Asi musista wakati pamberi apo vachandova kumaona. Ndinonzi Sister Mbauya, Sister in Charge Special Care Baby Victoria Chitepo Provincial Hospital. Ndokutendai zvakanyanya nekubatsira mai vedu. Vaimbonetseka mazuva ekutanga kuti zvichadii, but vakawa nemufaro because vanhu vari kuuya. Vakazvinzwawo paredhiyo, vamwe vanouyawo individually, vamwe vanouyawo semachechi naStanti neManica Post. Ichitipawo zvimwe zvinhu zvayakawana from vanhu. Tozvitenda tozvikurudzira rambai muchitibatsira. Like izvozvi vana vachinetseka mapamba because vana kungodya nekuita tsvina havarwari. Saka vanenge vachida rubatsiro rwemapamba.